Coming. Naswele mama. Kurikuitei? Ndimbosuka zvangu maplate. Isvo. Ko mukadzi waindepi? Varipo zvavo. Anogwara? Aiwa, vari right. Ko ndandikutsvaga broom apo mama, maisa kuti broom. Uri kusuka ndiro uri kutsvaga broom kuti uchalemba. Mukadzi wako akati rede pasofa sezvozvo. Wakadlisiwa here iwe? Ndo unonzi kudlisiwa mupfuwira kwawakaitwa. Uyu mukadzi uyu unodherera chokwadi. My toes are painful. You then what do you do? Please leave whatever you're doing and put water for me. What I want to drink it. Okay. First, Mami, how are you? No. Iwe rega kumira ndikutaura nemwe bese uri kuchichi uri kuitika uri kusuka ndiro uri kunzi water to drink. Chiko anenzara mama ndamutsvagira something chekuti adye. Wakadliswa here iwe? Aiwa mama kana kuti mama akana mama. Wakadliswa because haungasuki ndiro mukadzi akati rede kusofa ukaita zvina kuti makumbo akanorwadza ada kuti upisire mvreku yekumwa iye haana maoko. Hauna maoko here iwe? I don't like to wait. No. Handitomboni zvechirungu zvamuri kundiitira izvozvo. Chii chiri kuitika? Zviri namutondiuraya. This is my house. This is your house. But haungatongi mwana wangu takarora. Just come here barging without even letting anyone you are coming. Then you just come and start to shout. You are disturbing our peace. Ndofanira kutaura kuti ndiri I don't want kuuya. to wait. Ndofanira kutaura. Ini ndinodhila neuyo wandakazvara uyu. Uyu ndiye watopedzerana naye uyu. Hazviiti zvauri kuita izvi kutara. Wakadliswa here uyu. Unouraya ndikagadzare pasi. Harati kuti roye. Nhasi munomuroba munomupa. Ndokuudzai ramai vari vakafa. Ndokutaurira. You see what is happening right now? I don't know. My head is boiling. No. Hakuna zvakadaro.